Iwe ndani unogona kunge wakarangwalasye endikisye ungolangwa futi delela unogona kunge wakarangwalasye endikisye ungolangwa futi yatodidika unanamalije maimozi chizigama nichifudiwe. Jani makufarisa manje. Makufarisa. Inini shuwa. Naimi. Ona kutodzola volume. Zinonyadzisaka. Shuwa munhu kutolala muchechi. Kunze kwekuti anzwele mashoko akanaka emwali kubva mu Bible. Ali kutolala zvake. Wanga uli kubawaka. Uli kulala muchechi. Mai Moses, nichiko chili kunesa ipapa. Izo walota shuwa uli kutopopotera gogo waita sei gogo. Nai mai Moses chiko chiri kunetsa chekuti mungabva mato nyarara imi naimi gogo waita sei tudze aiwa kuita sei kwacho iwo vanga nditi shuwa ndakarambwa last year this year ndicharambwa futi ndiwo vanga vachitoimba izvozvo wai ndanga ndakazigalira apa. Iwe usadalo so luvengo lwacho lwatosvika kumakidini chaiko. Usadalo so aiwa andina kumbovira ndatomboimba nasi nini. Sure ninotovalevelela gogo nasi havana kumbovira vatomboimba olo wani song chaiyo havasati vaimba. Andisi kuziva kuti wachicho wanga uchilota taula muchechi iwewe. Olo kana ndanga nchida kuimba kana ndanga ndisingaimbe song yoyo uli kutaula ipapa ndanga nchatoimba song yakaimbwa ne Delighted Voices vanoimbira kukadoma uku vanoimba gospel music. Ipapa wakatobudisa ka song kawo kanyowani kanonzi ndiye mukatokatelela kamulali futi mimi kanonzi ndiye katolipo pa YouTube ipapa saka abanda vachaisa link mu comment section monotelela ka song kakaimbwa ne Delighted Voices. Ipapa vari kutopalula damba lefu futi kukadoma iko koko musiwe 14 March saka isusu inini ne banda nechisale uko tinenge tiri koko tichifala tichilumbiza mwali tiri koko kuchange kune Matias Mvele kuchange kune uyu anoza Jedushan Blessing anengaliko ne uyu Jedan Paradise anengaliko ne many more.